Right, muri Zimbabwe munguva inoita kukurukura na amai vepamba pano. Makadii mama? Ndinofara makadii henyu? Tiripo. Taurai nyaya iri pano. Inini ndingati chiri kuitika pamusha panapa pari kuitika munana. Munana yacho yakatangira pakuti patakatanga kugara panapa, pana mai vairima panapa. Vakati promisa vakati panapa paiva pamunda pangu, saka hapagariki. Vakauya vakaita noise vakanetsana nemurume wangu. Vakasvika pakupasa mapila vaigadzira vachida kugadzira shedhi basi. Vakapasa nyaya iyo ikatosvika pakuenda kupolisi. Then yabva kupolisi ikoko vakazoenda kuna chairman vakanotaurana nemachairman. Mai vai vakazotaura vakati zvoni iko zvine zvandichauya kumba kwako. Ndangoita zvemidzi ndakanyarara ndiri kumba. Ukaona ndikauya futi kumba kwako haisisiri nini. Saka kutangopo wakataura mashoko iwayo. Takati takagara mumba mumwe musi ari manheru ndichitobika. Pakabva pana ndakatovhura dhobhi wesi kwaipisa. Saka ndaibika mandatoti tikutobika pepa vakagara tikutotaura nyaya. Pakangoita chinhu chakangodongorera chakangoti fa. Chaita unge imbwa unge kiti hazvonyatsozoona fesi yacho kuti chaiva chii. Pachangoti mazvionawo hatina kuziva kuti chii. Saka ubva musi iwoyo taingonetseka kuti kochii. Then pabva nyaya iyoyo takazoti tagara. Ndaitodiridza ndaiva negadheni rangu raiva nemavheji akanyanyisa stereka yaiva apa. Anga akatokura mavheji wayo. Saka ndaitodiridza ndichitoita zvekudiridza nemabhaketi ndingoita zvekungoti po mvura zviya. Saka makabva masumuka kanzondora kudai so. Kanzondora kaitova fresh. Ndatoti chiko ichi inini pana panzani ndambotenga nzondora. Enda ndakana vana vangati vanotambira panapa vanganzi vaita musikanzwi kudyara kana nzondora mugadheni. Ndatomhanya ndanodedza murume wangu pabasa. Ndatawe muone chii zviri kunoku. Vavauya vawatona zvishwa nzondora yakatomira kudai so muvhu. Saka vawatotanga kutotora mavhidhiyo vawatoisawo pamagroup emuno munharaunda muno. Saka tagara pakaita 3 days nzondora irimo ingori fresh. Ndopakauyawo gogo vakauya vane murume wanoita zvekugadzira mota idzi dziri panapa idzi. Saka vauya gogo vai vakatoiwo nevanhu vaida kugadzirwa mota. Vamwe mai vaitova 4 vakadzi vavo vaida kugadzirwa mota. Saka vanhu vaitova vanhu vechivanhu. Gogo vangu vatoti uyai muonewo chii zvakaitirwa muzukuru wangu. Ndopa vakauya vakadzi vakati ko chii. Ndikati mune nzondora chii yandakaona mugadheni ndichidiridza. Ndofa vati unza badza. Ndobva ndatora badza. Saka vakadzi vaitova nebute vatanga kutosasa bute panzondora yeye. Ndobva ndavapa badza riya vakatanga kuchera nzondora yeye. Kwakutozoona kuti yaisava nzondora yaitova huku. Yaitova huku chaiyo itori huku yakakwana. Vatoti izvi hazviko izvi. Ndikozokuona wakaisirwa huku mugadheni yechidiki kudai. Kureva kuti vanenge vada kuti uite sei ufirwe nemwana mudiki. Mune munhu here wamukunetsa naye. Ini ndatoti ina ndakana munhu wandiri kunetsa naye. Zvanzi hamuna here vanhu vamunetsa nawo maringe nestand. Ndopa ndakasanangura ndikati pane vamwe mai vanongoti munda wangu chichi mai ndo vandoziva vatai vainetsa nemurume wangu. Watoti izvozvi nechekuita chi nekunetsana kwemastand. Ndosaka makaisirwa huku. Saka zvinhu zvaikatotishamisa kuti vaida kuedza kuita sei uye nzvimbo yese yangozara dzimba dzaingova minda vakungorwisa panapa sei. Ko vamwe vese vane minda yese vari kudi kurwisawo minda yavo. Bozi minda yese dzangova dzimba angova mastands. Asi mai vaitoshingirira kuya vari kutorwisa nepavanogona. Tagara. Ndakatoti umwe musi ari makuseni ndatosvika maplates ndakutobika tea. Ndopa ndakati regai ndipinze maplates angu andasuka. Ndichitotora maplates aya ndichiisa mudhishi ndichidzoka mumba ndotosangana nehutsi. Zvinhu zviri kutobvira mumba. Stove iya pipe inobva pastove because yange iri 2 plate stove yegasi. Pipe inobva kustove ichienda kugasi iri kutobvira. Keteni ratobatira tobvira. Uku kutengi moto wakutoenda kutengi uku. Moto TV iri kutobvira 48 inch futi yaivamo imomo yaitoshanda. Zvese zviri kubvira. Ndakatorohwa nehana mandatomhanya kubuda panze. Mandatodedzera maneighbor angu vakamhanya vamwe varume nevakadzi. Vakati tore gumbeze. Tobva tatora gumbeze kwakurinyika mumvura. Kwakungonovhara patengi pepe kuti risaputike because moto wangu akunosvika kutengi nemabhatiri ataishandisa. Vatavhara kudai so.
vatatongobuda takatodiswa midziyo zvinhu zvakatoparara zvakatowanda zvakatsva zvemaplastiki maketeni zvakatsva. Tiri ipapo ndimi here mainge mavatungidza moto pagas tank kuti mubike? Inini ndina ndatungidza moto pastove. Alright. Yaitwa 2 plate, tank raitwa kwaro negreen gas yaitwa kwaro. Alright. Endererai mberi zvii. Saka zvadaro takafunga ndikati pamwe tengi ranga richilika, but chakanetsa ndoti kana tengi richilika sei moto watangira kune stove, dai wangotangira kutenga. Ameno handakunzwisisa, but handausitori of serious. Nangoti pamwe kulika kwegasi. Saka tichingogara kudaro tengosangana nezvinhu zvakawanda. Umwe musi takagara futi usiku, pane kiti iri kuita mashura panapa. Kiti iyoyo yakangopinda mumbaso, and in fact hatina kuiona kupinda kwayo. Uri usiku ndofunga past 7 to 8. Takatogara futi takangowana kiti yangobuda mumba ichitobuda kuenda panze. Ndatoti kune murume wangu, Naimi, maona here kiti iri kubuda iyi yambopinda nguvai, kuti tizive kuti yanga yani mazuva here irimo kana kuti yakapinda rini hatitombozive, patakazongoona yakutobuda. Saka kiti iyo ndo imwe iri kuita munana panapa pekuti dzimwe nguva unototi uchibva kana kuti kumashops uko unogona kutosvikira yakatomira padhoo yakatoisa nzeve kudai sokutoteerera kuti kana chinenge chiteerera chii, but iri kiti. Saka zvimwe zvokuti tokumbira mhuri yeZimbabwe kana chikwanisa kubatsirwawo, nokuti murume wangu uyu ane nguva dzekuti zvese zviitika kudai tiri kunetsana. Vanhu vanozikanwa nekunetsana munzvimbo ino zvataisamboita nguva yese. Tiri kunetsana zvimwe zvokuti handizivi ndoita sei. Ndotombosvika pakutomboenda kumba kwedu ndozodzoka nenyaya yekuti ndichifunga kuti zvino ndingasiye musha here. Then murume wangu wachona dzimwe nguva anongoti kana amanhiriwa iwaya mune muchitowirirana kubva makuseni esaya zvakanaka muchitoronga kuti toda kuvaka, toda kudii, but zvakangomubata manheriwa yakangokwana chete. Munoita noise nekuti munotoshayisa kuti kopa ndatadza ndepapi, kopa tisiri kuwirirana ndepapi, ingandiyewa nanga achimboti zvakati. Anoita noise nekuti handizive kuti ndingatsanangura nditi chii, zvokuti mumba umu mawadhropu akapazwa, madhoo, mawindow ese pawadhropu akapazwa, maplates anokandwa pasi, madhishi achipwanyika, achimbopisa hembe. Akambotora wadhropu, hembe dzese dzake dzaiwa muwadhropu kwakubuda nadzo panze, kwakutonopisa kwakuita sei. Saka zvimwe zvacho wedu handisi kutombonzwisa kuti zviri kumborevei kana kuti zvinoda kubatsirwa sei. Haasi kuwirirana nehama dzake, tikati titauriwo nehama vanobva vatiendai kuchechi namatai taiso. Saka iye wacho unoti aendawo kuchechi, mweya wacho uri kumubata, hausi kutombodawo zvese zvekuchechi izvozvozvo. Saka zvinhu zvingondi zvekutishungurudzawo semhuri kuti tobatsirwawo nani, because ndingori inini naye nevana. Hama dzacho hapasina rudomira nesu. Vanhu vari kutongoti ari kupenga, vamwe vari kuti akaromba, but kuromba kwachona hapana. Dai takaromba dai pamwe tine mari kana chimwe chinhu, but tiri kutotamburawo, kutoshungurudzwa nezvinhu zvatisiri kutoziva kuti chii. Because tichifamba anonzi ane mudzimu uri pavari. Mudzimu wacho unonzi wakasangana nenyoka here inonzi tsungunu iyaya. Saka zvinonzi mweya wacho wenyoka iwo ukamubata ndo unoita kuti apwanye zvinhu. Kana kuruma chaiko anotoruma munhu, kutoruma kana zvamubata. Ini ndakatomborumwa chigunwe ichi, ndakatoita nguva chichirwadza ndakarumwa. Tanetsana kudaro vangondiruma. Zvinhu zvacho mhuri yeZimbabwe zvinoda kuti mutibatsirewo vedu wee, nokuti ndiri ndega zviri kutondiremerawo kuti nditi ndinosiya imba ndichimusiya ndotoona futi kuti iye haisitoriwo mhosva yake. Zvinhu zviri kutomunetsawo nokuti kana ari nomawo anototaura kuti vedu wee ndoita sei, ndoda kubatsirwa, but kuti tiwane anonyatsobatsira chaika tatoneta nekuburitsa mari tichingobatsirwa, but tichingodzoka zvichingoita the same. Tichiburitsa mari tichidzoka zvichingoita the same. Saka takutokumbirawo izvezvi zvakatooma, hatisisina kana chinhu, tatoomerwa svika pekupedzisira. Tongokumbira kuti kana mubatsiri anokwanisa kutibatsira, kana kuri kuti uri mudzimu wachona uri paari, ugadziriswe, unyatsoitawo zvinoita vamwe vane mudzimu kuti vanongoita zvinhu zvavo zvakanaka zvisina noise, zvisina kurwisa chero vana chaivo vanomboburitswa panze usiku ihwohwo, tichimbomhanyiswa tombonodiniko, tichinzi usiku hapana anorara. Saka tatambura, takutokumbirawo kubatsirwa.
Right, mhuri yeZimbabwe nyaya iri pano mainzwa. Pari kutsvagwa muprofita asiri kuda mari kana n'anga. Vese anozviti ndinogona kubatsira ndiri nyanzvi panyaya dzekubatsira kana kuti vane ruoko rwavari kuda kuisawo pamhuri iyi. Vasiri kuda mari vemahara vabatsirewo mhuri iyi. Kana uri munhu akatumwa kuzobatsira, tanga wabatsirawo situation yatinayo munguva ino. Namba dzavo ndo dziri pazasi apo. Dzinobudisa zita kuti chii? Dzinobudisa kuti Berita Namanya. Berita Namanya. Alright, dzinobudisa kuti Berita Namanya. Right, mhuri yeZimbabwe muzuva ranhasi tiri kuWaterfalls kunonzi kuRetreat, apo patashanyira mhuri yanetswa nezvinhu zvakawanda pamusha. Makadii baba? Tofara makasimbera. Tiripo isusu tiri veHatirari, matipinzira phone call makati aiwa veHatirari svikai paground pane zvanetsa timbokurukura tiwanewo rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe. Handiti ndizvo? Yeah, ndizvo. Alright, nyaya yakamira sei baba? Nyaya yakamira yakadai, so inini pane zvinoitika pandiri mumusha medu. Ndikati kumashure uko ndakamboita dzungu kana ndakungoshaya kuona kuti ndikuita sei, ndobva ndabatwa nehasha, ndobva ndaenda kunzvimbo yekumupaka unogara baba mukuru wangu. Ndangosvika ikoko ndine mavanga andinawo aya, vanangopwanya kunorova mawindo nezvibhakera. Ndakatombosungwa ndikagara remand 20 days nyaya yacho ikazopera. Nyaya yacho takazombogara semusha, tobva tamboenda kumusha kwedu taona umwe mubatsiri, but hapana zvakaitika. Saka patadzoka ipapo takatanga kutongopesana, vakutonditi ndakaita se ndakaromba. But ndotoshaya kuti kuromba kwacho ndekupi, kuti ngatifambei tese semhuri vanoramba. Saka nyaya iyo iri kutondishungurudza kuti ndosvika pakuti vakutonditi ndopenga, ndorasika njere. Saka kusvika kundinetsa kuti ndakutotsvagawo rubatsiro kuna vabatsiri mhuri yeZimbabwe. Alright, why hama dzichiti makaromba? Chikonzero chamunonzi makaromba chii? Pamweya unobata pandiri pane zvandirozoita zvacho, ndiita kuti kunge ndotorasika, kunge ndiri kurasika njere. Saka ini handizoziviwo kwavari kuti sei vachizonditi ndakaromba, nokuti pane mweya unongondibata. So ndotozongopembenuka leta ndopandozotsanangurirwa kunzi ngochidai so chikanganisa. Ndine nguva yandiroitawo nomawo, nenguva yekuti zvikatondibata zvosvika pakudaro. Alright, tiri ipapo imi mamusvikirwe here nemudzimu? Inini sekufamba kwandomboitawo semunhu ndinonzwa kudaro zvinzi pane mudzimu unosvika pamuri, asi pane dzimwe mhepo dzinozopindira. Saka zvinhu zvinoda kubatsirwa. Saka pandombofamba ndichinobatsirwa ndikuona zvinhu zvacho hazvisi kupera, hazvisi kumbochinja. Alright, tiri ipapo tanzwa kuti panapa pamusha pari kuitika zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinokatyamadza. Chii chiri kumboitika ende zvakakonzerwa nei? Ya, ichokwadi panapa pamusha pari kuitika zvinotoshamisa, zvototinetsa. Saka chekutanga chekuti panapa ndichitanga kuva panapa, pana mai vaikauya panapa vachiti vaiva munda wangu. Saka ndakati inini zvekuti vava munda wangu wenyu handingazive. Alright, tiri ipapo panapa makapapiwa nani? Kupiwa here kana kuti kutenga? Inini panapa ndakapatenga. Alright. Saka matengera ndakaita ndakapatengeserwa nemaComrades. Alright, vemusangano. Alright, ende waive munda? Waive munda. Alright, bvazvaita sei? Saka tanetsana kudaro takatombogara pasi nevakuru venzvimbo, asi vakazotaura navo. Asi ivo chavakapedzisira kuita ndechekuti vakangondipromisa kuti tinoda kuona kuti unosvika kupi, uye ndikupa 3 days unofanira kunge wafa. Obva vanokora tsoka yangu, vakambotendera mhinoivhura vakatora, obva vanokora vakambopwanya mudhuri uyu pane zvandoda kuita basa. Nyaya iyo ndakanoiripota paWaterfalls Police, toketirora handisati ndatorifarisa handisati ndatodzokera ikoko. Alright, munhu uyu wamainetsana naye murume here kana kuti mukadzi? Mukadzi. Uye akura zvakaita sei? Vave chikuru zvepakati nepakati, kuti vati vane vakwasha.
Alright. Zvaitika izvi chii chakaitika mushure mekunge ivo vanokora tsoka yenyu? Pane chekutanga takati tapinda mumba umu manheru takakuona pakangoita chinhu chakadongorera chinenge imbwa ndichitaura namadzimai. Saka tine nguva yekuti tokaitika saizvozvo takatanga netsana urwisana takaita pungwe tichingopopotedzana ndichikapwanya izvezvi zvimaodhropu sitorina namadhozi arimo mumba umu nedhoo iri ndakatongosvika pakumborova. Pane zvinotongoitika zvokuti ndotoita handitombonyatsozvinzwisisa. Zvimwe zvacho zvakare mugadheni umu ivo madzimai vakaona mune huku yanga yakachererwa yanga irimo imomo ikazobviswawo. Ibva pamusoro pemarata tinonzwa masounds newaya iyi tongonzwa kasaundi kewaya kunge pane chinhu chiri kumhara. Alright. Ndanzwa muchiti panoonekwa zvishiri, chingave chokwadi here? Zvishiri zvinotooneka. Then nezuro ndakati ndichisvika masikati chaiwo ndakamira padhoo ipapo pakangoungana nyuchi dzakawanda ndobva ndapinda mumba dzobva dzanditeera ndobva ndati madzimai nyuchi idzi takatadza kuziva kuti zviumborevei. Ndobva ndati chibuda panze tivhare dhoo. Obva vabuda. Ndobva ndamboti budei ndobva ndadzoka tasina kuvhara dhoo. Nyuchi dzaisa kuteera here pamakabuda panze? Pandakabuda hadzina kuteera dzakasara dziri mumba. Pekutanga tavhara dhoo ndangoti nyuchiwo sezvo zvipuka zvepanyika. Ndobva ndambobuda ndobva ndasvika pagedhi apo ndobva ndadzoka ndobva ndaona nyuchi idzodzi dzirimo dzakawanda. Ndobva ndati chibudai tivhare dhoo titsvage kuona kuti tingaona ani wamwe tingaudza kutibatsira kuti tione kuti zvingareve chii. Ndopavakazobuda. But ndezvandakazongoita kahasha kuti ndakatora chizambia chavo ndobva ndangodzipuma imwe yacho ndakatongoiurayira ipapo ndobva dzava dzatongoenda. Alright. Isusu mukuziva kwatinozviita nyuchi chinhu chiri dangerous chinoruma chekuti wakatanga kutanga uri kuchidzinga kana kuuraya imwe yachona dzinotanga kukuruma. Idzo hadzina kukuruma here? Hadzina kunduruma dzaingonditenderera musoro iso. Dzingonitendera dzimwe dziri kure dzimwe dzingonitenderera musoro. Alright. Tiri ipapo hamuna munhu wamakatadzira here asiri munhu uyu westand? Hakuna umwe here wamakatadzira nezuro wachona? Handina munhu wandakambotadzira. Alright. Ndechipi chimwe chiri kunetsa? Izvezvi handitokwanisa kugarisana nemuri zvakanaka. Tinonetsesa zvinhu zvotanga manheru kukangodoka panotanga kuti anozondosvika pungwe yese zvinhu vachirova ma-up and down chingofamba chichipopotedzana chipwanya zvinhu chitase. Asi kana uchinge kwaedza seizvozvi izvi ndenditori normal uchingonoti dokei zvinobva zvatongotanga futi zvinhu. Mune musingatozive zviri kuitika? Ndisingatozive kuti zviri kufamba sei. Alright. Makambozama here kuenda kune uyu munhu aive muridzi wemunda kunotaura naye kana kuti iye akambodzoka here kana kuti hamusi kutozivawo kwaari? Izvezvi takambotaura nevakuru izvezvi havachauye panapa. So far tatova netime tisingamboonani kana tisingatauri. Uye zvakare madzimai vakatomboti vachibika gasi rangori kana ramangobvira moto tikati gasi takangofungidza kuti pamwe igasi takangoona kuti moto TV irimo yakatotsva. Tikatozobatsirwa nevamwe maneighbors vakauya vakatodzimura moto uyu. Mukufamba kwamuri kuita kana muchimbofambawo kune vemweya vari kuti zviri kukonzerwa nei? Mukufamba kwandiri kuita iwonzi ndikurwiswa nevemunharaunda ndorwiswa nevedzinza. Alright. Ava gogo vestand havana kutaurwa? Havazotauri mazita okuti ndinhingi asi vanongoti vemunharaunda vari kurwisai nevedzinza renyu vari kurwisai. Izvezvi handiwirirani nehama kubva kuhanzvadzi dzangu kusvika kuana mai nevabereki vese vanongondivenga iko zvino zvinoingonzi ndakaromba. Asi ndoti ngatifambei munzwe kuti kana ndakaromba munhu wemweya vanongotaura kuti ndakaromba wakabata zvakati nezvakati. Alright. Mhuri yeZimbabwe kune vachada kubatsira mhuri izhi. Namba dzavo ndo dziri kubuda pazasi apo pavhidhiyo. Vabatei, vatangei, vachenurwe, onai vakunzi vakaromba nevehukama.